ndakuchingamidzai muchirongwa maisamba show patinouya nechikuva chemhemberero, chirongwa chinokupai upenyu, chirongwa chatinorakidza pasi rose kuti aiwa kuZimbabwe tinavo vanogona kana tinavo vanogona. Mukavaona vouya kuchikuva chemhemberero, zvavari kuita zvazunza masaisai, zvavari kuita zvadonedza mashizha nai. Saka nhasi tine chikomana chiri pano, muchazonzwa kana wokusumai kwari. Asi hatigona kupinda muchikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutandadzana nepasi rose. Maisamba show is powered by dande mutande. Nedande mutande zvinoendeka. Rambai muchitandadzana nesu munzwe vakomana vanoimba mimhanzi yakasiyana siyana vari kuno kuZimbabwe. Vamwe vacho vari kutokwikwidza kupfura vakawanda mukati menyika dziri kure nesu. Wakadiko mwanangu? Ndinofara. Makadiwo zvenyu mama? Ndinofara zvangu. Kwabviwa kwakadii? Aiwa, kwabviwa kwakanaka singaite. Ndinokumoresai vamwe vese vanondiona. Ndinofara ndiri panapa. Aiwa, tinokutenda. Ndisina kwandatoenda, ndotanga nekutotenda Mwari nekutofara kuti unoziva mama ndiri munhu akatanga kana kutokuteererai nditori kana mwana mudiki, ndichiona kana maichisamba show ndisati ndatova kana anyone. Kutoti amai vangu vakazorokoto big fan. Ichokwadi. Amai vangu chaivo vakazoshaya zvavo, but taitoziva kutoti kana nguva yamaichisamba show yatanga paTV pakutoitika zvemaichisamba. Ndaiwa ndinofara ndiri panapa chisingaiti. Ndinotenda mwanangu, asi ndine urombo nokushayika kwaamai, asi nzira yedu yeupenyu. Ichokwadi. Ndiko kumusha. Ndichida kuti ndikakuti iwewe zvisu bendinoziva kuti mune mamwe mazita enyu estyle ka mune mamwe mazita epastage, mamwe mazita amunodaidzwa nana Bay, mamwe amunoita se iwewe kana ndati zvisume kunyika unonzani? Okay, inini maichisamba zita rangu ndinoitwa Tinashe Gonzara. Zita rangu ndinoitwa Tinashe, surname iGonzara. Baba vangu vakabva nechekuMozambique. Nedzinza redu rese takazouya kuno kuZimbabwe. Ndinotaurwa sokuti munguva dzehondo nekudai munongoziva ushamwari hweMozambique neZimbabwe. Saka ndakazozvarwa ndiri kuno. Baba vangu vakasangana namai vangu kunoko. Amai vangu ndivo muZimbabwe, baba vangu vari muMozambique. Saka surname yangu chaiyo yainge iri Gonzalo. Ndikuda kuti sekuru vangu vainzi Gonzalo. But panyaya yeukama hweZimbabwe neMozambique zvekare, surname iya yakachinjwa from Gonzalo to Gonzara. Ndo pakabva zita rangu rekuti Tinashe Gonzara. Pakuzoimba apa handina kunyanya kuchinja, ndakangotora TI pamazwi ekutanga. Ndobva ndanotora futi Gonz uye paGonzara uyu apa ndangonzi T Gonz. Wakariita zvakanaka nokuti ini ndaitobvunzwa kuti T Gonz. Ndafunga ndikati murungu here, munhu mutema here, rine kastaira kako rakangonaka. Aiwa, Mozambique, Zimbabwe kana nyika yese inongonzi Africa tiri vamwe chete, hatina kumbosiyana. Tiri vanhu vamwe chete, tinongosiyana chete kuti vamwe vari kugara chikona icho, vamwe vari kugara chikona icho. Ndinoziva kuti hauna kungofuma wamira pastage waakuimba. Ndingade kumbopiwa kanhoroondo keupenyu hwako newe kaunosununguka nako. Aiwa, ndakasununguka zvangu zvandinoitwa. Ndakange nini ndakakurira kunzvimbo inonzi Mufakose. Kumufombo. Ndobva ndadzidza paRuzivo primary school. Secondary yangu ndakazodzidza paMurimwe secondary school form 1 neform 2. Ndipo pandainge ndiri kuMufakose. Ndokuzonopedzisira form 2 yangu kunosvika form 4 ndava kuMount Pleasant High School. Saka panyaya dzezvemumhanzi izvi ndiri munhu akagara achingoita sei, achingofarira music zvisingatomboite. And music yakagara iri mandiri zvekuti ndine nyaya dzakawanda dzinonakidza dzakaitika kwandiri, dzimwe dzekutoti vanodziziva vanotoramba vachinakidzwa nazvo. Imbotiudzawo imwe inonakidza. Okay, imwe inonakidza ndeyekuti pandainge ndiri mugrade 4 kuchikoro, amai vangu vakabva kuchechi inonzi Joan Marange. Ndiko kwandakaendeswa ikoko. Ndaendeswa ikoko pane inonzi Across yevanhu vanenge vachiimba
chechi isati yatanga, sangano risati ratanga. Hakiros. Hakiros ikoko kwaMarange. Ndipo pandakabva ndanopefoma ipapo. Apostori vose aivapo vakatanga kurira nemweya, vakatanga kurira nemweya. Wangozvifambisa sei? Handitombozive, like unongoziva mimanzi yekoko, ndikangonoita sekunge inini ndikuti rega nditedzere sekuitika kuri kuitika panapa. Vanhu vakatanga kutorira nemweya zvatodaro kwaMarange ikoko. Ende nyaya yacho mafambiro ayakazoita kwaMarange ikoko, sekuti ikoko kunochengetedzwa kana marecords. I'm sure. Ndakakwanisa kutoti ndatodaro ndobva ndatonzi ndava kufamba nevaprofiti. Ingatadaidza vanhu vakuru nhasi nai. Kunonzi kufamba nevaprofiti kusangano reJohn Marange. Kuri kuBhaibheri ndo avaizoti maschools of prophecies, I think. Asi ikoko ndaitoti kana panoendwa kumisangano, inini ndinenge ndakutoenda kumabharaki emaprofiti. Asi waiprofita here iwewe ipapo? Pari kundinaki pakunditeke nyedzi iteke. Kuti ndikutaurire chokwadi. Waikanga uchiprofita here mwanangu? Ini ndiri munhu agara hangu anoita hope dzinoitika zvinongozikanwa nevanhu vose. Asi ipapo kuti nditaure chokwadi chaicho zvinhu zvekuti nguva yacho yazvakaitika ini ndakatadza kana kuziva uprofiti hwangu. Ndokunge kuti ndobva ndatotadza kana kutoziva kana patorirwa nemweya kana kuti ndagona papi. Sekuti ipapo ndipo pakabuda chiumbo wekuti uyu anoimba. Sekuti vakoma vangu vachiri kusangano iroro vanoti asi zvekuimba takagara tazviona achitori mwana mudiki kuchechi kudai so. Sekutiwo panyaya yeuprofiti ndofunga makatarisa 2019. Ndine masongs andakaita. Ndine imwe song inonzi Kufamba Murima. Ndobva ndazonoita imwe song inonzi Kure. Zvinhu zvakaitika ipapo pandakaita masongs iwawo yainge iri like mwedzi mitatu ndisati ndasangana nedambudziko randakasangana naro randakazobhinywa nematsotsi kusa 17 March 2019 pandakazobayiwa nebanga ndakazoitwa cranioplasty. Kupiko kwanga kuri kuGoma, vakandibata zvakanaka zvekuti kana nanhasi vanhu vanoti kumahospital hakurapwe kana kudai, ini ndakazvimirira ndakatorapwa paGomo. Bhonzo remusoro wangu rakabviswa kozi ropa ranga raklota musoro pandakabayiwa nebanga. Ndokubva vabvisa bhonzo rariya vakarigarisa mudumbu for mwedzi mitatu. Mako apa pakavharwa neganda nekuti matauro avaita ndekuti musoro wangu wanga wazvimba kuti vadzosere bhonzo rakozi vanga vari kucleana ropa rainge riri mumusoro. Vadaro ndakadzokera ikoko after mwedzi mitatu ndokubva vatonondidzosera bhonzo rariya. Saka kuti vachengetedze bhonzo iroro risasangane nezvinorinetsa vakariisa mudumbu mangu. Aiwa tinofara neumbo hwechokwadi husina kugombedzerwa. Handigoni kuti zvinogona kuitika here kana kuti kwete, asi kana uri kutipa umbo hwakadaro nemakuriro awakaita neminana yawakaita, saka uri munhu weminana iwewe. Minana yacho mama ichokwadi inowanda. Saka nekungodaro bhonzo radzoserwa musoro ndakabva ndangodzoka to normal. Bhonzo rakabviswa musoro wangu, kana ndichibvumidzwa ndokwanisa kukuratidza idumbi ringava rine nyaya. Ati tinenge taita setakukurura nekuti kana kukurura cause inini mimanzi handinoimba tichataura zve-hip hop. Unoziva manje kana takagara pachikuva chemhemberero chino ichi takagara panyika yose, saka iwewe kana wakagara kudai ruremekedzo rwese ruri pawe. Manje ndikazoita sendakukururisa vamwe vanozoti kumakamukururisa mwana, ko vamwe vanozoti aiwa zvanga zvakanaka takaona. Uri kuseka kuti mwana uri mwanaka kutoseka pakutoti kumukururisa pamwana. Ndizvozvo. Saka aiwa kana tichinge tapedza zvedu chikamu chino uchandirakidza samai vako kuti ndione kuti zvakamira sei. Takadzinzwa tsekwendi dzaiteera. Asi handimbonyari neupenyu hwangu mama, nekuti ini ndiri munhu anotenda chipo cheupenyu ende ndiri munhu anotenda kuti icho chinonzi upenyu ndicho chinowanika zvinhu zvese, kungava kufara, matambudziko, kuchema, kusuruwara. Ndinofungidzira kuti ndiwo upenyu. Ende yatingatoti the opposite of that isiri upenyu ihoka, tinenge takutoti rufu. Saka ndiri munhu hangu akadzidzira kuti upenyu unofana kugara uchitenda sekudaro, kuri kushona vanototi nzou hairemerwi nenyanga dzayo. Aiwa ndizvozvo chaizvo zvatinenge tapiwa namusika vanhu
ndizvo zvedu, ndozvatinotakura, ndozvatinogamuchira. Vanhu vazhinji vanotambudzika neupenyu, unoziva kuti vanoita sei? Vanoda kuvengana, vanoda kuve mumwe asiri iye. Nokuti kana wangogashira kuti inini ndini, zvakawanda hazvikutambudzi. Asi ukati inini ndoda kunge ndiri fanike zvakaita vabhonza, kana kuti ndoda kunge ndiite fanike zvakaita amai Teklawo, zvinokutambudza nokuti haumboita izvozvo. Ungatofanana Mwari, kutoti ndaona mumwe akaita seni. Mwari vane rudo. Aiwa, ndizvozvo. Ndimwari wenyasha zhinji. Saka ndo zvakaitika muupenyu hwangu mama. Saka watanga kuimba kumasowe ikoko, wakazoita sei nenyaya yekuimba iyi? Zvazvakazoita. Asi uchiri kuziva here kana kamwe kawakamboimba kumasowe panguva yepagrade 4? Ikako ndinotokaziva. Imbokarova tinzwa. Kuti ndikarove manje ndipo pandobva ndada kukutsanangurai kuti sangano reKwamarange tichiteedzera minamato yavo, kuita zvinhu zvakaita sekuimba mimhanzi yavo, sekuita sepano ndiko kunenge kuri kunzi wava kuita zvinhu zvemunyika. Vanochika kukopera. Tingati kuti kukopera, sekutoti kuno kunenge kuchinzi munyika. Saka zvekwedu tinoita zvekwedu. Sekutoti ndinoziva kuti kana mazuva ano vanototi hakuchabvumidzwe kana kuenda paWhatsApp. Inangu ndakazongotiwo unoziva ana tete vangu nekungodai ndovakazoti aiwa isusu haufaniri kuenda kuchechi kusika unongoziva ndiri mwanawo ndichingokura zvinhu zvaingoitika. Ndikokuzoziva kwandakaita sei, kwandakaita sangano iroro. Ndabva ndaona kafuti kana rasta kai, kusaka ndaiona kuti kumasowe aenda haidiwe kai. Kanga kari kara, havadi kana kuzviona, havadi kuzvinzwa. Saka ndopandakaita sei, sekutara kwanga ndichiita pakufamba murima nekure, masongs andakaita. Akaita sei ari kutaura chiprofiti chezvichaitika. Kure inenge yakakupa mukurumbira, ikakusumudzira. Saka tochiti idzi ndo dzawaka kudzikurukura kaidzi, wakadzimba uri kunyika kaidzi. Handizivi manje. Kwanga kwatu wanga watu kunyika nditi. Zvanga zvatopera kare kare. Kana zvekuprofita. Zvekuti kana kuti kuchechi kana kuti kuprofiti kekuzviti ndiri muprofiti. Hachisi chinhu chekuti kana kuti tingade kuita umbimbi ndoga nazvo kana kufara nazvo kana kuti sekuti ndakatozosiya sangano iroro. However, panozongoitikawo situations akaita sekuti makatarisa kana kuti pandakaita masongs iwawo 2019 nguva iyoyo zvinhu zvakaita semazupo buses anga ambomira kunge achitenderera munyika yeZimbabwe, but ipapo ndipo pandakataura kuti kana ndanga ndakarasika ndadzoka kunge zupo, and few months later ndakabvadzosa mazupo handiti pandakanotaura ndikati patient space ndakazviona kuchipatara handiti. Few weeks later ndipo pandakasangana nedambudziko randakasangana naro, ndokubva ndafanira kutoita 3 months bhonzo riri mudumbu ndichidaiso kuti riende kumusoro, and I was a patient ndiri kuhospital ikoko. Saka ndakatozviona kuti as a patient kuhospital paitoda patience, so there is need for patience muzvose zvatinoita. Saka iwawo ainge angoriwo maprophecies ekuti ndiwe kuti vanhu vaikwanisa kuzoti saka uyu anotaura mashoko makukutu echenjedzo ari kutaurwa nechikomana pano naTigonza ari kutaura pano kuti mufunge tikarega kuita bvachapfacha tinoona zvinhu zvakawanda. Izvozvo ndikabwereka izwi rataura rechirungu kuti tikange tiri vanhu vari patient, kumirira, kudekara kuti zvinotumbuka zvega, zvinoibva zvega, zvinoita nenguva. Musika vanhu zvese zvinhu akazvigadzira, asi unoona munhu achitambudzika chaizvo kuti ndashaya chakati ndashaya. Kana usina kunze unochiwana pazuva iroro, chokwadi ungasvime misodzi yeropa hachiuye. Saka ikaka kakumirira, ngatimirirei tiine tariro kuti zvinonaka zvinoitika chete. Nziyo yekuti kure iyi wakaifunga sei, nekuti yakaita seyakupa mbiri? Yakakusumudza? Sekungoita kwandinoita zvinhu zvangu zvose maichisamba ndakangotanga kare kare kutofarira zvekuimba izvi. Kuimba kwataita ndinoimba musambo unonzi rap. Musambo unonzi rap kuimba kwakada kuita sekutaura munguva iri kuridzwa
iri kuridzwa ma-instruments asi munenge mazvifunga here kare kana kuti pakaridzwa zvinoridzwa ndo paunotangisa manje kutanga kutaura? Ndiko kutaura kwandaita ndikati sekuti musambo iwowo unonzi rap une zvinhu zvakasiyana siyana sekuno inonzi freestyling ndicho chinhu chekutanga chinoita kuti iwewe uratidze kuti ndiri gamba rap izvi unozvigona. Saka inonzi freestyling ndiko kukwanisa kutaura mazwi ari muhochekoche, ndiyo inonzi rhyme, ndizvo kutaura mazwi ari muhochekoche kuratidza vanhu kuti zvinhu zvacho zvinenge zvinengori nekunakidza kwazvinoita zvichireva chinhu zvokuti fanike kuuya kwamaita panapa dai uchida kuimba kana kuti ndichida kuimba seyako yauri kuimba style yacho ndingoti vauya zvavo havana kuzorasika vapinda nepagedhi asi mumwe akajega shaya uyu akagara ari kutaura asi maraimi sepandataura ndakati hochekoche ukona mama pandati hochekoche ndikati sekuti inini ndasvika pano pamaichisamba ndanyatsota padimogo kana kurova mhamba endeka ndikuita kunge mwana ari mupamba ndikatoratidza kuti mama ini nditori gamba ndinoimba handitomboziri plamba apa zvinhu zvacho zviri kuitika ndichifamba kuona ndo dzatinoti hochekoche. Unogona ndakufarira kuimba kwako kwakanaka tichabatana mangwana. So sekutaura kwandaita mama iyoyo ndiyo inonzi freestyling kuri kurap ndaida sambo hip hop ndinoimba. However zvisinei kuzori kutamba apa hamupedzerani nzvimbiri ndimunotamba muchisvetuka here nondakamboona imwe yekuti mwana anotanga ari sepavhuranda apa akasumuka auko munokwana here pamunotamba? Unoziva zvazvinoita mamaka ndinovimba kuti chinhu chese chine nhoroondo yacho nemaitiro achinoitwa ende ndinovimba kuti zvinhu zvizhinji zvatinorarama nazvo mukurarama zvinhu zvinenge zviri mumweya sekuti zviri spiritual. Saka zvazvinoita munoona kuti vanoitawo kana zvekuridza mbira pava kutotanga kana kutoridza mbira vanenge vakutoita zvekumbira munoona kana vamacheso gita rera kuridzwa vakomana vakutotanga kutotamba rinosvika kunotaura. Saka ikoko kuhip hop kutamba kwako hamumbopedzerane nzvimbo nekuti kutopedzerana nzvimbo kwacho ndiko kutofara kwacho kutoratidza kuti saka tikutonyatofara ndo spirituality yacho yekuti chero musingadhumani musoro chero makatodhumana ndo pamatonyatsofara ndo panofaya manje panofadza ipapo. Zvakafanana kana makaona vekuchechi yeZioni dzimwe nguva ndinofunga kuti dai ini ndaipinda kana sangano reZioni kudai so saka ndaibva kuchechi takazara nedhasti ndabva kuchechi takazara pane vamwe vanoita zvokutamba zvakare vekuchechi vandaimboona kuti kana kangoma karirisa chaizvo vanoumburuka pasi vachiumburuka vachiita zvokukurumidza. Aiwa tinozvitenda zvese zvinenge zvichiitika chero zvichingofadza chete. Unofungei nevanhu vanokutevera mumhanzo wako? Unoda kuti kudii kwavari? Nekuti unoziva kana zvawanditaurira kuti taitarisa chirongwa tichiri vadiki naamai zvinobata mwoyo wangu zvinokusumudzira nekuti ndikabwereka izwi rechirungu dzimwe nguva kana uchiita ari makamera akangokukomberedza dzimwe nguva unoona yatingati pachirungu lone ranger unenge uri wega usingafunge vamwe vanhu. Saka unoda kuti kudii kuvanhu vanokuteedzera mumhanzo wako mafans ako? Inini ndinoda chekutotanga ndoda kutanga nekutenda mama mafans angu nekuda kwekuti musambo iwowo wehip hop musambo wekuti munyika yeZimbabwe vanhu havana kumbobvira vakanyanya kunyatsoti zvaizvokuti sekuti munhu wese ari kunyatsonzwisisa musambo wehip hop kusvika pekugumisira pacho. Saka makatarisa zvakaitika gore ra2019 ndipo patakazonoita masongs akaita sana kurera nakufamba murima zvekuti iwo musambo wezim hip hop wakaita sekunge wanyatsoita more mainstream sekuti handiti ndipo pamatotaura sekuti pamatotaura kuti song yamunoziva kwandiri ndeyekuti kure. Ini pandakaita kure ndandatoita mukurumbira kudhara asi ndanga ndaita mukurumbira kuvanhu vanoteera musambo wehip hop nevanhu vanenge vari vashoma munyika. Kure ndiyo song yakabva yanosvika pakuti munhu wese
akakwanisa kunotanga kuchitononzwisisa kuti okay saka kutonyatsotaura pamusic uchitonyatsodayi you can have the best song ndizvozvo chaizvo ese zvekuti kutonobva 2019 ndofunga makatonoona kunana 2020 ana Holy 10 vanga vakutouya and maartists akawanda anoimba hip hop ana Voice JT ana Bling 4 and saka zvinhu zvekutoti chekutotanga kumafans ndinotenda because music yehip hop yainge iri music yekuti vanhu vaisatoinzwisisa zvakanaka ndizvozvo inoda kunzwisisa ichokwadi inoda kuti ikupinde like kuti sekutonzwisisa ndiro word racho ndizvozvo chaizvo inofana kuti ikupinde asi ezvinezvi tinotenda kuti musambo wehip hop munyika ineyi uri kutoita sei wakugamuchirwa nevanhu vakawanda mukatarisa gore ra2019 2020 ndipo pandakazonotora mukombe wenama une mikombe mingani mubasa rako rokuimba iri? mikombe yangu yakawandisa unoziva handisati ndatonyatsongoverenga ingasvike mingani? kuma-15 kuma-15 inogona kusvika kuma-15 because ndakatanga 2014 makorokoto ndanga ndakutotya kuti pamwe wako ndikunda yangu unoziva kuti inopfuura chi inopfuura 50 aiwa ndiri kufanira kutoti ndimbofamba kamama ndimana mama vedu asi uri kufamba zvako uri kufamba murunako saka 2019 pakaitika chinhu chihombe for musambo wehip hop munyika yeZimbabwe nekuti makatarisa song iyoyo yekuti kure ndiyo yakabva yaita song of the year kumanama ende inini ndabva ndaita outstanding male musician kumanama ikoko like it's always zvinhu zvinhu zvinongogara zvichitaurwa nezvazvo sekuti inini pandakanominatwa for outstanding male musician kumanama hakuna kana munhu anoimba hip hop anga akambonominatwa kubva iwo manama achitanga saka inini ipapa ndipo pakabva patanga kuitika Zim hip hop nomination inotarisa pavanhu vanoimba musambo weZim hip hop handiti ndipo ipapo pandakabva tinodada nemi unoziva kana mangoisa pamberi kuti Zim tiri kuona kuti muri kusumudza mureza wedu muri kudada nenyika yenyu nekuti ndizvo zvatinoda izvozvo kuti imimi senyika yanhasi nenyika yamangwana mudade neZim dadai neZimbabwe kwete kuti ikangonzi munzi ayakadhakwa iwe ndiwo wakadhakwa chokwadi tinofanira ndotofunga kuti tinofanira kunyatsodada nenyika yedu ndizvozvo nekuti hatina imwe pamwe chete kana nekutoremekedza vakuru vedu ndizvozvo mashoko makukuta uri kutaura iwayaya ndakaona zvakare ndakaona XQ achiimba ndo yamunoti kolabo here ndinoona unoimba nevamwe zvakanakirei kubatana nevamwe ndinogara nchitaura nguva nemisi kuti imimi vanhu vanoimba ndokuremekedzai zvikuru nekuti munorakidza kakunzwanana kekuti munoita iwo amunoti makolabha vekubhura vanovengana vanotodenana unzwa kuti hei miita kudya hei makuenda kurelegation mazodai mazodidi iwo unoona zvichibatsirei kubatana kana muri kuita ndima imwe chete muri kufamba mundima imwe chete? kutaura chokwadi mama inini ndinoona sekunge kubatana kana shona yedu inotaura kuti chara chimwe achitswanyiinda inini ndiri munhu wekuti kubvira chero kana pandakaita mukurumbira sepatataura nyaya yekubatana zviro kuti vanhu vese vakabatana tinongotenda kuti vakabatana variko so inini ndiri munhu akagara hangu akangozvipa ndiri munhu akanetsekana kuti ndiite mbiri saka vanhu vose nguva yako yanga isati yakwana mbiri yako wakaita uri pagrade 4 saka ndanga ndiri mwana ichokwadi mama asi zvanga ndichida kuti nditaure ndezvekuti izvo zvimingaidzo zvandaisangana nazvo kuimba kwandaiita zvakaitisa kuti inini ndakaona munhu anogona kuimba ndinoda kumusimudzira zvekuti makatonyatsotarisa zvakanaka kana kwandakabva nekwandinoenda ndiri munhu akatora nguva yakareba kana ndichiita zvinhu zvemukomana anonzi Confused anoimba Zim Danso tichiita songwriting kupusha ikoko and a lot of collaborations kuti zviite ikoko mukafunga kana kunzwa izwi rekuti Chill Master ndo zita rake iriro Confused ndiro zita rake rekumusic kuindava zvipa zita rekudzamba tata kudariro munongoziva mamaka munongoziva kuti munongoziva kuti kunyaya yemusic manje handiti kumusic isu tinonzi tiri maartist kuri kuchirungu tinenge tiri maartist so chinhu chese chaitwa neartist
chinoda kutoti chitotariswe sekutoti seart. Unoziva ndine zuva randakamboenda kana imwe art gallery, ndapinda imomo ndichiona varungu ndichiratidzwa maart ari imomo. Ndaigona kuona kana kabepa kakadamburwa kakaita kunge kakada kudhirowewa munhu. Ndichitoona sekunge inini ndinokunda munhu yeye kudhirowa munhu ari pakwe, asi varungu vachibhadhara kuti vari kuda kuona art. Saka uyu anonzi confused uyu itoriwo art yekuti from kuziya kwatinoita munhu kutomukeria make akakura achifarira Vybz Kartel anoimba dance, achifarira Winky D anoimba dance, but aifarira Maskira anoimba hip hop, achifarira rock anoimba R&B sometimes rumba, apa achifarira Pink yekuAmerica anoimba rock. Ndokubva afunga kuti rega ndichiti zita rangu inini zvinhu zvandakugadzira nditi ndava kunzi confused, as in kuti I'm confused kuti ndoita nezvemumhanzi upi. Saka music yandinogadzira yakatiraya kuita mimhanzi yese at once kuti anzi confused. Saka inobva yanova art yekuti waita zvakanaka. Rega ndikutende pamukana uno nokuti watitsanangurira zita iroro. Isu twamwe sevabereki tinenge kutotambudzika kuti ana mai nababa vakamupiriko zita chiko changa chanetsa pakadai kana kuti iye angaita sei, asi kana uchinge wataura chikonzero ndosaka zvinzi tsanangudzo ine simba. Tsanangudzo ine simba kutoti art zveshuwa. Saka handokamitikiro kaingoita zvinhu. Saka kumbobvunza nerumwe rwero hakufanike riri kuti kufamba murima. Kana tichiti rima tiri kutaurei? Okay, kana isusu tichiti rima mama tinenge tichitotanga nekutotaura rima chairo ratinoziva sekutoti rima sekuti kuti magetsi aenda sekutoti isusu tikati ngatifambei kwakachena. Tinotoziva kuti kana kwakachena tinenge tichiona zviri kuitika. Handiti kana tikati ngatifambei kune rima, vamwe vakatozogadzira matochi nekuti hakuchanyatsooneke. Saka kufamba murima ndingangoti yaive fananidzo handiti yekuti vanhu vakwanise kuona kufamba murima chaiko chaiko, kuchirungu vanoti literally, and kufamba murima symbolically handiti sekuti kufamba murima, ukafamba murima uone zvakanaka. Ndizvozvo. Saka ini ndinovimba kuti kana munhu usati wanyatsosvika pakutonyatsoziva zvaunoda ukama hwako naMwari wako chaizvo chaizvo, unokwanisa kunge uri munhu ari kufamba murima kozi mabasa akaipa mamwe unenge uchimaita kufamba murima, iyo minyama mweya dzemadzinza nechichi zvinokuteera nekudai. So ndiko kwatinoti kufamba murima. Saka kana tikange tiri kutaura nyaya yekufamba murima tinenge tichida kuratidza kuti tinoda kufamba mulight. Ndofunga mukatarisa chero kana kuBhaibheri redu tinoziva kuti Jesu Kristu vakataura vakati I am the way, the truth and the life. And at the same time he is the light. You understand? Saka isusu tinotenda kuti Mwari vedu ndo light, ndo chiedza cheupenyu, ende rima ndo zvinhu zvese zvinenge zvichipikisa izvozvo. Ndizvozvo mashoko makukutu zviri kunyatsotsanangurwa zvakanaka nekuti dzimwe nguva tinotaura nemadimikira mukuimba nemukutaura. Panapa pane dimikira rokuti zvikanzi rima iwe usafunge kuti tiri kumirira kuti kana magetsi aenda kana kuti madzima mwenje. Unogona kufamba murima zuva rakacheka nyika, masikati machena, shiri dzichivaka, mabasa akashata, kuti mabasa akangoshata ndiro rima ratinotaura iroro. Tingagone kuenda mberi chaizvo nokuti nziyo dzako dzakawanda dzinotaura zvine udzami. Handichambokufunga inge ingori nziyo inotaura nezvemunhu vanhu vakambodanana, asi munhu akusiya pajekerere. Saka wangovawo mukutambura nekunyunyuta mwoyo mako kuti achita ako zvaunoita ina handichambokufunge wakandirwadzisa ndakuita zvimwe. Asi unenge uchinyatsotaura zvechokwadi kuti handichambokufunga here. Zvinogoneka here kuti mumwe munhu wawambosangana naye muupenyu kana kuti vanhu wawakamboshanda navo kana kuti wawakambobata navo unyatsozotaura kuti iwe handichambokufunga? Zvinogoneka. Unoziva mama, music ndo upenyu hwedu. Saka zvazvinoita ndezvekuti iwewe kana uchida kuziva kuti munhu ari kufunga munhu here kana kuti hachamufunge, wakaona ari kuti haiwa handichambokufunge, asina kumbonzi wewe uri kundifunga, anenge achimufunga. Saka iyoyo feeling iyoyo
ndiyo yatakagadzira pasong yekuti handichambokufunga sekuti ndizvo zvinhu zvinenge zvichisangana nevanhu vese mukurwadziwa nemukudanana mumapazvinhu saka anenge achingotaura zvemazwi anopesana mazwi iye achirevesa asingarevesirwadziwawo kwekungosiyiwa nemudiwa wako chete asi regai tivakurudzire kavadiwa vatariri nevatereri kana madanana musasiyanika munoomeserana ka mumwe anenge achikufunga akutadza kurara mumwe akutadza kunyatsoita basa zvimwe zvake zvinazvanzwisa tsitsi nai vadikani kuti musaite izvozvo ini ndine mibvunzo miviri yandinogara ndichingobvunza ndiri kuona chirungazuva chedu chiri kukwikwidzana nesu asi mumhanzi yako ndaifarira ndine nziyo dzako dzakawanda dzatachigona kutoswera tichitaura pano asi pamusoro penguva yedu tinopindirana nenguva yedu ndinoda kuti ndizive kuti nyaya yemadrugs unoiona sei nekuti ongorori netsvakiridzo vamwe vanotaura kuti vakomana vekuimba vaka iwe unoiona sei nyaya yemadrugs iwe nokuti haandi kuzimbabwe chete inyika yose ndabva ndatofara nezvamamabva matotaura ipapo mama inini kutotaura chokwadi mama matorero andinoita nyaya yemadrugs ndinofungidzira kuti madrugs akashata nekuda kwekuti madrugs anogadzira muchirungu vanoiti dependence aminoti kuchishona vanoiti chinogadzira dependence inogadzira kakujaira kekuti kanohwani kanokupedzera mari 2 kachikuitisa pfungwa dzisiriridzo pakuita kwauri kuita nekuti unenge usiri normal ndizvozvo chimwe chinhu futi madrugs iwaya ndinofungidzira kuti anotokanganisa kana utano wekuti sometimes tiri vanhu vanodanana tinoda kutaura zvinhu zvakanaka pamusoro pevamwe chete asi nekuda kwekuti isusu tichida kuti paitike zvinhu zvakanaka dzimwe nguva tinopedzera tafosekedzeka kuti sekuti inini ndinotofungidzira kana kuti mukoma vangu soldier lava handiti iwo madrugs akakonzeresa kana mukukwanisa kuti vasvike pakutozogumirwa neupenyu vari mwana mudiki saka handingadi zvikuru mweya wavo ungausorore murugariro rwamari saka handingade kuti inini nditaure zvinhu zvakaita sei zvakanaka pamusoro pemadrugs iwo madrugs aya zvinhu zvekuti zvinenge zvichitorwa nevanhu musociety vasingatoite izvozvo ndivo vanoita zvinhu zvine musoro vanonyanya kuzviita vanhu havaite zvine musoro nekuti vanenge vasiri normal asi chichemo changu chandinozoona ndechekuti inini ndichitokura kubva ndiri mwana mudiki ndainzwa pachitaurwa nyaya dzekufaita madrugs handiti ndasvika pakukura ndikasvika zera rineri ndichitoziva kuti madrugs akashata ndichitoziva futi kushata kwemadrugs handiti ndokubva ndatonzwa mama muchitaura kuti zvinhu izvi zviri kutoitika futi pasi rose pamadrugs handiti saka inini ndinofunga kuti madrugs aya kana iri nyaya inyatsori serious chaiyo chaiyo ndinofunga kuti vanhu vemuzimbabwe vakadzidza zvisingaite ende vakangwara zvekutotika vakuru vedu chaivo chaivo iwewo munhu wakaita kana mhosva yese yawangoita mapurisa chaivo chaivo kana mukatarisa kana vanenge vakazara kwese kwese vachichengetedza mitemo sekuti munhu aita mhosva anobatwa handiti hazvina here kukosha mama pakaitwa zvinhu zvokuti mapurisa ava nekuti vange vachienda kunosunga vanhu vari kutora madrugs nekuti vanofanira kutovasunga zvakafanana nevari kumatengesa vanenge vachifanira futi kutosungwa handiti hazvina kukosha here pakazikanwa kunzi kunhu kuri kunyanya kutosungwa vanhu mamaka kumabhodha ndizvozvo nekuda kwekuti kana madrugs aya itonyatsori nyaya iri very serious as it should me I trust muhurumende yedu I trust muna president wedu like tinoda zvinhu zvaka like we are happy everything is okay zvekutoti nyaya iyi kai handifungi kuti ingange iri nyaya yekuti tirambe tichitendererana zvakanzi vanhu patiri kuda kuenda tichinohodha zvinhu handiti zvinhu zvakawandisa ne2 kgs zvimwe zviri kutosara pakuti zvatooneka kunzi zvinhu zvawandisa ne2 kgs handiti saka madrugs ari kupinda sei mama mazhinji acho kufunga kwangu neongoro netsvakiridzo yatinomboita tinoonawo kuti vamwe vanopinda nepasina nzira yatingati pachirungu yesmuggling vanopinda nepasina nzira vazhinji vanenge vapinda nemunzira dzacho
saka tati vazhinji kurakidza kuti kune vamwe vashoma vanogona kubudirira pakuningirika kwavo pakupinza kwavo, but ndafara nemashoko awataura kuti hazvitibatsiri kunyange zvakare hatifaniri kuteedza kuti idambudziko rine nyika yese, isu tiri nyika yakatosiyana. Matorero andinozviita mama, munoziva kushata kwakaita madrugs kwakashatira kuti munhu wese anotorova madrugs kana musociety, maghetto youth kana hani vanotozviziva kuti madrugs aya akashata. Handiti muri kuona zvimwe zvacho zvinoda kuti tibatsirane tese, zvimwe zvacho zvinoda kuti timashaye kumashaya vanhu musociety vamashaye nekuda kwekuti kutotaura chokwadi cheko chinhu chisiri kunyatsodiwa chaicho mamaka. Tataura tikati smuggling mamaka, ndizvo tiri kuwirirana kuti ngavamamise kumabhodha kumiswa mama, pamwe pacho vari kuomesera maghetto youths mama. Aiwa, kumabhodha ikoko kupiko iwo maghetto youths ngaabatsire like maghetto youths aya ari kutonde. Unoziva kuti chinhu chaicho chakatoshata ka zvekuti maghetto youths acho vari kuzoita problem yekuti vari kumawana apo vomawana apo. Handiti musociety mune mapurisa. Saka unoziva mama kuti uchiudza vanhu kuti musatore zvinhu zvatiri kukupai ka vanhu vari muaddiction. Pandataura dependence paipa, handiti nyaya yedu inonoperera mukutaura asi pasolution. Unoziva kuti kudii Tinashe, mupurisa haagoni kunge ari pese pese. Mukati meupenyu kune mupurisa anofamba newe nguva dzese, kune mupurisa anogara newe nguva dzese, anonzi iwewe sedunga munhu. Saka iwewe sedunga munhu ukati hauchada zvemadrugs, haumirire kuti constable ava havapo, haumirire kuti honorable ava havapo, haumirire. Saka isusu kurudziro iri pano ndeyekuti iwewe sedunga munhu chiita mupurisa wako muchidimbu. Iyo ndiyo yatingeta kutoti mama, sekutoti tingatotiwo option yangu yandingatopewo vanhu vanova madrugs. Mochitongoshinga kuti like muite zvinhu zvekuti musamaroveka, mufight addiction iyaya, like motongoshinga kuti mufight addiction iyaya. Ndinovimba kuti vakuru vedu vachaita zvavangagoneka kuita kuti iyo madrugs acho amunenge muri addicted to mumashaye. Ndizvozvo chaizvo mashoko makukutu ane uchenjeri, nekuti mukoma vabva vati hasha, vabva vaita hasha, isa hatitombozvida zvemadrugs izvozvo. Ndafara kwazvo kuti marakidza kuti nyaya yemadrugs yakashata. Ko muchidimbu unofungei nenyaya yesocial media inenge bangariya sword inocheka kuviri munondo uku neuku? Ndinofungidzira inini mama kuti social media iri pakanaka nepakashata. Pekutotanga pakanaka ndepekuti inoitisa kuti kutaura kwevanhu kuite like kureruke, kuite nyore, kureruke vanhu even kana kungwara chaiko. Isusu vamwe pataitoenda kuchikoro taitoti kana ticha akasauya muclass, handiti iwewo ukafoira chikoro unokwanisa kuti ticha wangu aisauya muclass. But right now kana iwewo uchida chikoro ukatoenda paGoogle you can find anything. Kudzidza akupere, handiti asi pasocial media ipapo ndinoona sekunge dzimwe nguva panozoitisa kuti vamwe vanhu vanenge vasina kana kuremekedza vakuru dzimwe nguva, kana kuti zvinoitisa kuti vanhu vajairirane dzimwe nguva kusadanana. Ngoti chero kana munhu aposta kana chinhu chaari kutoita pakutodai, kana munhu aposta kana foto nemukadzi wake, mukadzi wake ane mabvi, vamwe vakutopinda macomments vakuti mukadzi wako she's a prayer warrior, mabhari black nekudai. Handiti of which zvinhu zvekungoti ndinongofunga hangu mama kuti zvinhu zvangova anenge atonzi prayer warrior anenge aremekedzwa zvake. Ichokwadi. Asi wataura zvakanaka kuti ngatiregei kushorana ipapo pasocial media, ngatitaurei mazwi anovaka anosumudzirana. Ini ndanchida kuti ungondiimbira ukarwika kwaunofunga kuti kanga ndifadzi. Kana kaunototanga nhasi kasina kumbozikanwa nokuti wazviziya. Ndozviziya kaizvo apa unoziva mama, ndikutonyatsofunga kuti mama ndingakuimbire song. Andiimbire. Sei ndoimbira mama song yekuti chinga. Ndiri kutoida inonditekenyedza. Okay. Ndimboimba song.
zvotoita kuno, zvotoita kuno, zvotoita kuno, zvobaya kunge bvumo. Zvotoita kuno, zvotoita kuno, zvotoita kuno, aya ndiwo magumo. Zvotoita kuno, zvotoita kuno, zvotoita kuno, pasina mvumo. Zvotoita kuno, zvotoita kuno, zvotoita kuno imi. Herere herere pakuitika matuna mutuna, vanhu vose vozviita ana muzvina fundo. Herere herere pakuitika matuna mutuna, pasi parohwa nenyundo, pasi parohwa nenyundo. We party all night, sleep all day. Izvo zvirwere zvatadzwa nemadokta Sly kana Trey, mabhebha achitengesa kwaitiri okay. Chero kusina pora zuva haripera sina kuona mugay. I can believe this. Chingwa chiripo pata pachisina peace, vamwe vatoma atheist kuzvita varidzi veatheist. Zvoshoka saChris maskero tinawo but takuenderera. Hakusisina kana chinhu hwani chinoyera. Utaurirwa unyimwe uyaimushonere. Tabu. Maduna mutuna mama. Aiwa wagona maduna mutuna. Ndiwo ataiimba isusu tichiri vasikanawo vechidiki kuchitaurwa kuti kwakuitwa zvenyaya dzematongerwo enyika kuchiimbwa pasi pamira maduna mutuna. Vadikani kunongomboziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri pachikuva chemhemberero nenyanzvi dzedu dzemunyika yeZimbabwe. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu asi hatigona kupedza tisina kutenda vakotsveri vedu vedandemutande vatipa masaisai ekuti tigone kutandadzana panguva yese yatanga tichikurukurai. Maitsamba Show is powered by Dandemutande. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo nekuti chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Tinwenyu Dr. Rebecca Chizimba.